ya ndadzoka manje muri Zimbabwe kana uchingotondiona kudai so ini ndirimwe munhu kuti nyaya ma-updates nezvinhu zvendechikusangana nazvo zvakawandisa. A lot is going on in our country right now. The current situation in Zimbabwe. Tisati tasvika mu-2030 imo muri kutaura napresident Emmerson Mnangagwa netimu ravo vachitaura kuti zvoni inini handisi kuextenda ini vachinyebedzera kudzungaira zvonge vasi kuziva zvavari kuda, but vakomana vese vachidedzera kuti aiwa mudhara ngaaramba ari pachitonga. Strategy yavo ndiyo iri kurova ende kwamutare vakutonorovera sedha kana vanga vakaisa zvipikiri kudhara kwakungonoroverera nesando ndinobva rangonzi deal done. Ivo voti handisiri ndadaro but vanhu ndivo vari kuda kuti ndidaro. I still remember mvana anonzi Daniel Garwe ane zvinhu zvaaitaura, but I think this is not the right time kuti ndiise Daniel Garwe achitaura nyaya iyo achitanzi the voice of the people is the voice of God. Saka this time mwari anotaura naMnangagwa akataura nesu vanhu, saka ndisu tikuvaudza Mnangagwa kuti vasvike 2030 inini hangu it's none of my business nyaya zvaitaura naDaniel Garwe, because normally I don't listen to people like Daniel Garwe. Ameno zvangorozo handingofile ball kana ndakangomutarisa ndinongotanga ngoita hasha tikazobuda musaga, but nyaya iripo. Pane Mutemo munyowani zviri kuitika kuZimbabwe iko zvinezvi, the current situation. Ndosaka ndauya kuti ndikuzivisei because mangwana zvinogona kukubatsira kana kuti zvinogona kusakubatsira. But panapa yakamira kadai so, government has approved a major reduction in business licensing fees, including slashing the liquor license application fee of $20 across all sectors as part of ongoing efforts to ease the cost of doing business and drive economic growth. This will be a major relief for liquor wholesalers who are currently forking out $1,080 for the license. The decision was announced in today's post-cabinet media briefing, where cabinet considered and endorsed the review of licenses, permits, levies, and fees in the retail and wholesale sectors. The review aligns with a July 2025 cabinet decision that approved a raft of business reforms targeting 12 sectors of the economy. The reforms aim to enhance competitiveness, streamline regulatory process, and boost investment. Under the new framework, fragmented and overlapping licensing requirements will be consolidated into a single license, while unnecessary levies and the fees will be scrapped. The liquor license application fee is to be reduced to $20 across all sectors, the post-cabinet media statement reads. For example, this is a reduction from $1,080 for the wholesale liquor license application. Other key measures include the removal of the Medicines Control Authority of Zimbabwe MCAZ permits fee of $200 for trade in venereal products, abolition of the local authority bakery license fee previously pegged at $703, and capping all of local authority fees to ensure uniformity across the country. Cabinet said the revived license permit and fees will undergo further refinements before being gazetted. The reforms form part of government border agenda to reduce regulatory bottlenecks, attract investment, and accelerate economic recovery. Maybe ndanyatsotaura zvanzwisisika ipapapo. Orati muchidimbu tiringodai so amana Inzwai vari kungodzikisa nyaya dzemalicense. Ndo zviri kuitika. Malicense ekuita business. For example, this license yekuti paitwe business rekutengesa wawa zvinodhaka. Ndambonzwa umwe munhu makuseni kachipopota achiti mimi muri kuti dzinga all the problems wingidii mungumusiya achiimba izvozvo achizviimbire chi munhu wacho ndewe ZANU-PF by the way achiti mungumusiya achiimba izvozvo isitiri busy kurwisa zvealcohol and drug abuse, and I was like kurwara kwacho kwakanyanyisa. But regedza tipinde takadai so da kubalanza masaidi yese zvidhakwa zvese mawanirwa nyasha. Ini nangu ndakatowanirwa nyasha dzekuti anchamwa nditi, but ndikuti zvidhakwa zvese mawanirwa nyasha. Makungonondigirigina kwama kuti notenga doro pane kuti maprice turi unnecessary twaingokwira, so obvious twenge twakudzikiswa down. Kuzi kuna umwe munhu wekuti I heard kuti kuZimbabwe ukatoenda kune imwe nzvimbo kunotengeserwa black label ne $2 kana $2.50 if not $3.
Why? Because nzvimbo yaari iri kudhura, ari kurohwa nelicense yechichi zvese zvaiva zvine zvichimbohwa kuti aite business. Saka zvaakubatsira ma-entrepreneurs kuti vange vachiningirikana. Zvinhu izvozvo zviri kuitika because people are facing this 2030 thing, 2030 nonsense. Nguva yese vaizviziva kuti vakaomesa zvinhu munyika. But they didn't want to do anything. They didn't want to reduce all the prices, the levies, whatever. Why? Because this is the strategy. Yekunopasa kupinda pa 2030. Vakati strategy yedu tichatanga kudzikisa zvinhu. Tichatanga kudzikisa maprice. I had this small guy anonzani uyo kuzofirwa nemuningi wake the masomera guy achitaura president. Dai mambeta pa road. Mama block police awandisa zimra iri kunyanya ngosecha mota, please do something about it. Vataura futi zvimwe zvinhu zvakataura tata zvikanzi all right, you see, so that vanhu vese vari kupinda muboda hasha dzinoserera because vanhu izve so munhu wese kutanga ngomuzoti 2030 atanga kuti iwe ne nonsense dzatiri kuona mumasvingo road dzinotaura kuti tinosvika 2030 tichisechwa mota dzedu like that. Vanhu votenga madrugs but vanovaziva futi kayo vanhu vechibengi. If you go and ask vakomana vezetarapi nevakomana ve-drugs and something vaiva the drug section what vanotoziva kuti ningi ndio munhu anotengesa zvinodhaka naningi. Even those zvazvo machina achizobatwa nemadrugs obva ngonzi 150 vafana vechidiki vari kungoningirinawo tubrongo vobva vapinda obva varohwa 6 months. The likes of vana mugabe vari ngonzi angobatwa ngonzi already iwo chibhadhara 300 bill. Ndizvozvo ndo zviri kuitika. So strategy iyi ndeyekungoti 2030 mese munenge makadiridzirwa makanyarara munosiwa makadzvanywa modzvanywa takunotarisana nemutari zvinhu zvese zvobva zvadzikiswa. That's the strategy. Abeno kana ndatoexplaina zvakanaka kana musina kutozwisisawo mune makutomirira panext video kana ndatozofunga udzoka futi. But inini apa ndo zvinhu zvandanyatsoona zviri kuitika muchidimbu. Saka zvekuti ningirikini vanozoti mimi makadhakwa hamuzotaurise munonyarara. Mabhawa achavhurwa pese pese zvamafume zvekuti akabuda chiti todati mabhawa zvoenda kwakati vanhu vatototi uyu anga achapera ega anopenga uyu. Ndo zvazva kutotaura kuti uyu ngasarwise mabhawo because iye agara pabasa racho akatodhakwa adachanoziva. Saka anoda kurwisawo vanhu kudhakwa kwavo. Saka kudhakwa kuri kupromotwa kuti aiwa ngakomana ngati hatisi kutarisa zvekuti kune mamwe madepartments ekuti zvinhu life ive easier kune vamwe kutanga kukambonzi tangai madhakwa first. Economy unotadza kuiona kuti yakadhakwa because iwe unonga wakatodhakwa kudhara. Hai ndatoexplaina kana usinonzwisisa ndatisangane panext. Kulien TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulien TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulien, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulien.